Mamuka seva na mai, nas toda kukudzidzisai kushinira mukaka wezamu mukapu. Tinoda kukudzidzisai izvi nekuti zvinobatsira kana une dambudziko. Rekuzvimba kwezamu nemukaka zvekuti mwana haakwanisi kuyamwa. Kana uchinge wakazvimba zamu risingaburitse mukaka. Kana uchisiya mwana neumwe munhu anosara achipa mwana mukaka wawasvinira mukapu. Kana pane chikonzero chinoita kuti mwana asare muchipatara iwe uchibuda, svinira mukaka wako mukapu. Panobuda mwana anopiwa mukaka wezamu. Rangarira kusvinira mukaka kunoda kuramba uchidzidzira. Usati watanga kusvinira mukaka mukapu, iva nechokwadi kuti une komishi yakachena. Geza maoko kuuraya utachiona mumukaka. Gara panzvimbo yakasununguka, pfungwa dziri pamwe chete wosvinira mukaka. Maitiro. Purizvira zamu rako kukanguva zvinoita kuti zamu risise. Isa zimumwe ziguru pamusoro pezamu, fo pasi wosvina zamu. Ramba uchipuruzvira zamu rako uchisvina kusvika rabuda mukaka. Ramba uchiita kusvika mukaka wakubuda. Isa komishi yakachena pazasi pezamu kuti mukaka wawakama uchengetedzwe wozomushandisa gare gare. Usatsikirire munyatso zvinorwadza mukaka haubudi. Usasvinya munyatso zvinokonzeresa kuzvimba kwenyatso. Kusvinya zamu kuti mukaka ubude hazvirwadzi. Kana ukatsikirira nyatso mukaka haubudi kwenguva refu. Kana mukaka wamira, puruzvira zamu rako kuti riburitse wose wasara. Chinja zamu wosvina rimwe racho. Izvi zvinobatsira kuti mwana wako amwe mukaka wezamu nyango usipo. Pekuchengetera. Svinira mukaka mukapu unomwa mwana achipedza. Kapu ngaive yakanyorwa nguva nezuva. Isa mukaka panzvimbo inotonhorera. Mukaka wakachena unogara maawa 6 kana pauri pasingapisi. Kana une firiji, unogara mazuva mashanu. Isa pazasi pefiriji ndipo panonyanya kutonhorera. Shandisa mukaka wawakatanga kusvinira. Kudzisa mukaka une chando. Gadzika kapu ine mukaka mumvura inodziya. Usadziise mukaka pastovhu zvinokanganisa zvinovaka muviri zviri mumukaka. Kudyisa. Mwisa mwana mukaka nekomishi. Suka komishi nemvura inodziya nesipo kana wapedza kushandisa. Mirira komishi inyatsooma usati waishandisa. Rangarira. Kusvinira mukaka kunoda kuramba uchidzidzira. Kugadzikana kwakakosha. Kuva padhuze nemwana wako zvinobatsira kuti mukaka ubude. Chengetedza mukaka nekugeza maoko nekapu yaunoshandisa. Ipa mwana mukaka nekuchengetedza pakanaka mukaka wako wezamu.